Sisimeli makadii sitana ndotwo Cynthia mutsvaga wamainini wangu anonzi Juliet Moreblessing Musonza. Vamwe vanovadaidza kuti Blessing, vamwe vanoti Chera. Amainini wangu ndakapedza kutaura navo muna 2022 around March, pakati pegore March April ikokoko, pakati pegore ndopavanga wane phone taitotaura tese paWhatsApp vachigara muno muJoburg. Vaigara muJoburg, vaingoti Joburg around town, vaisanyatsotaura pavangogara. Mainini vangu havasi munhu wekuti anoti si, nyange vakagara kure sei vanototsvagawo macontacts evanhu tichitaura tese vachitaura nevanhu. Saka pavakazongora kuJoburg bva vatizivi apa, vakazongoti zii after vakusataura neni, then ndopatakatanga ita worried. Up to now we haven't heard from her. Saka pane mukomana wakambengo vakafambidzana naye kudhara, akazombobvunzwawo nevamwe mama vangu kuti naye unombono Mobi here. Ndopaakati Mobi ndakarambana naye asi ndakapedzera kumuona kupi this other bar kuJimmiston. Saka ndo last location yatikangonzwa kuti anga ari. Saka when my mother tried to contact him again, to contact this guy again, the guy akatoita kunge akaita irritated kuti maakundinetsa. Saka that's the last information we have about Juliet Moreblessing Musonza. Saka ndikuvatsvagawo, ndova ndiri kutsvaga. Namba dzangu dzinoti 078 550 3258 kana kuti munokwanisa kufonera dzamama vangu iyo vanonziwo Juliet Musonza, nditete vaMoreblessing. Namba dzavo dzinoti 061 452 9390. Ndinotenda mukandibatsira zvikuru kuti ndiwane wamainini vangu. Thank you.